kudai vasikana. Aiwa kusimba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa diere vasikana. Aiwa diere vasikana. Aiwa diere vasikana. Aiwa kusimba kudai vasikana. Aiwa kusimba kudai vasikana. Aiwa kusimba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa kutamba kudai vasikana. Aiwa diere vasikana. Aiwa diere vasikana. Kwamuri mutsvene makatendeka imi Jehovha Wamasimba Ose, toda kungokutendai neino nguva Baba yemasikati ano tiri pakati peino nzvimbo. Toda kutendai Baba neuvepo hwenyu. Toda kutendai Mwari nevaeni vamatisa pakati pedu. Ishe wangu neino nguva yemasikati ano ndakumbira kuti muchipindira papurogiramu yedu. Imi Mwari ndimi wokutanga nokupedzisira. Saka basa rese torisa mukati memaoko enyu. Muve nesu nekusingaperi. Amen. Kana imember yedu yekhagi group i-committee member ndina Chipo Anyiwa imember yedu, ndina Virginia Mugunzva Mbogo vedu chipangamazano vanotiitira zvakanaka. Igroup self-forming inoitwa nepeople living with HIV vari paart. Ava vakuona imember dze-community art refuel group. Community art refuel group is-self-forming group ne-people living with HIV vari pa-ART kana kuti art antiretroviral therapy, kureva kuti vari kunwa mishonga ma-ARV. Vanouya pamwe chete kuti vafome group iri kuti zvivabatsire kuti vareduce macost ekunotora mishonga. Semienzaniso, kana vari 10 mugroup irori zvatowanzokurudzira kuti vatenge vari magroups of 10-10. Kana vava vachienda kuBeatrice vachishandisa $10 kuinda nekudzoka. It means kana vaa mucommunity art refuel group kunongoenda munhu umwe nemakadhi avo vose onotora mapiritsi iwayo, kureva kuti vanonga vakushandisa $10 pavava vachishandisa $100. Kureva kuti pane paita saving yakakura zvikuru. Saka kazhinji kachona munhu iye anoenda kamwe chete onotora supply zvichidai 2 months kana kuti 3 months. Saka ivo vane vakubatanidza mari shoma yokuti vamupe iyeye aende kunotora mapiritsi avo. Asi kutanga Ministry of Health and Child Care ine mastandards kuti upinde mu-community art refuel group unofanirwa kunge usina pamwiri kana uri mudzimai, nekuti kana uine pamwiri vanoda kuti uinde kuma-antenatal care visits aya, vanokuda kuti uende mwedzi wega wega. Asi kana usina izvozvo usina pamwiri uri mudzimai, you can be a member of the card. Unofanirwa zvekare kunge wadarika makore 15, havadi vana mumakadhi, havadi zvekare munhu ane TB kana any other opportunistic infection. Vanoda munhu ari kurarama neutachiona hwe-HIV and AIDS, ari kunwa ma-ARV asi asina zvimwe zvirwere zvinomunetsanetsa, so that anokwanisa kuita 2 months kana 3 months asina kuenda kuchipatara. Saka ndokusarudzana kwavakaita ikoko kuti vave mumagroups iwayo. Saka chikuru chekutanga ndechekuti vanoseva macost, and the other prime objective is that zvinoita retain people living with HIV on ART, on antiretroviral therapy. Weza vane vakukurudzirana, vanocreata that bond. Vane vakuita kunge sevanhu vaya vari musupport group vachitokurudzirana kuona kuti vari kunwa here mapiritsi, because kana vasati vaenda kunotora mapiritsi acho they sit down together as a group kuona kuti iwe mapiritsi ako asara mangani zviye, takatangira pakati tese tingadai tasarwa nemapiritsi maviri, iwe ukaonekwa uchine matatu kana mashanu, they will question you, they will put you to task kuti kosei usiri kunwa mapiritsi. Saka zvinoita kuti vabatsirane kuti vaone kuti mapiritsi iwayo vari kuanwa, which I think is a very good thing.
saka ndo zvavanoita izvozvo. Pane zvakare imwe advantage ye-psychosocial support. Unogona kusangana nezvakasiyana siyana, unogona kudzikira kungofunga kuti nhamo yangu iyi, but when you are in a CAG group munouya pamwe chete muchipanana mazano, muchikurudzirana, muchisumudzirana psychosocial. Tiri kuona kuti zviri kubatsira izvozvo. I think pavachapa nhoroondo vachataura zvakawanda because vari kutofoma even ma-income generating projects pakati pavo ipapa as a result yebhondi yavainayo se-CAG group. Ava vakatotanga vari support group. CAG group rakatozoya mumashure because takawana funding tichibatsirwa neZimbabwean National Network for People Living with HIV nefunding from Global Fund ndoyakazoya kuvatraina kuti vaite these CAG groups. Asi vakanga vangotangawo vatoriwo an ordinary support group yepeople living with HIV. They've been together for quite a while. I think Manyamane vachataura kuti vakatanga rini se-support group, and tiri kuona kuti zvaramba zvakavabatanidza zvakanyanya, and a lot of them, as you can see, are very healthy, and vanorima minda mafamasi iwaya kwatiri kunoku kuminda murefu vanorima and vari kutoproduce vachitocontribute to the national economy, which is quite a good cause. So in brief, let me leave the chairperson to maybe highlight or to also chronicle background yavo kuti vari kufamba sei, then I'll come in kana paine mibvunzo ine muchida kuti nyatsonzwisisa kuti vari kufamba sei. So tichitanga takatanga iri support group muna 2007 ndopatakakwanisa kuti tibudirane pachena, vamwe tichitaurana kuti tiri kurarama positive. Saka tadaro support group redu takanga tiri 11. Tiri 11 kudaro takafamba naro, taifamba zvakanaka tichita mikando yedu sevanhu vari muminda. Taitokurudzirana kuti ngatiitei mikando yekuti tiwane mari yekuti tizotenga mafertilizer netumbeu kuti tisaite nzara. Saka tafamba tichidaro, zvinongofamba zvichingoitawo, takazona takushedzwa kuma-workshop kuti uyai ndobva tazotrainwa kuti tive ma-CAG group. Isusu hazvina kutomera nokuti takanga tiri boka revanhu vakanga vagara tiri sevanhu vari muimba imwe chete, nokuti tanga tabudirana pachena. Saka kubva ipapo tatrainwa muna 2016 muna May ndopatakatanga kuita CAG group redu, kunotanga kutora mushonga tiri 10. Zvakatirerukira nokuda kwekuti dzimwe nguva dhetra waipuwa kunotora mushonga chainge chiri chitatu, apa chipiri chinenge chinzi chisi hausi kuenda kumunda, Sunday hauna kuenda, wanga uri kuchechi. Zvakureva kuti waizoita mazuva akawanda usina kuenda kuti unozvishandira kuti uwane chinokubatsira. Saka patakazorongerwa ma-CAG groups zvakatiitira zvakanaka, nokuda kwokuti taizongotsvaga munhu 1 woenda wonotora, panodiwa kuti munhu 1 aende, woenda nemabhuku edu unotitorera. Pataizoenda second visit wainge umatoona kutoti aiwa patamboshanda, uyewo nemari dzemabhazi kana nemufambo wamafamba kuti musvike pano, oti munhu unefamba wogoenda uko ugodzoka, unenge waneta, hapane zuva rimwe rinarotevera unenge usingaite basa. Saka zvakatinakira patakaitwa ma-CAG groups ndezvokuti kana tapanana mushonga yedu sanhasi, mangwana weisusu tisina kuenda kuchipatara, tinokurudzirana kuti tiendewo tunobatsira mumwe wedu uya anga asina kuita sei, aswera achifamba. Saka takaona kuti zvinotipa upenyu, nokuti kunyange kudhifota wakanga wako chikani ndofunga ndambokurachidzai vandati avo chipangamazano vedu vanongouya anytime yavanenge vangofunga kumba kwako, usikoti tione masara nemishonga mingano. Kana une zuva raunenge usina kunwa unotoziva kuti panapa pakutotambwa tsava yakaoma, nokuti vanobva vakuudza kuti ko wambodirei kutambisa mumwe mishonga iyi, dai wabva wangoregera zvako kainini hangu ndararama. Saka nekuti kurudzira ikoko mu-CAG group redu zvakatiitira zvakanaka, hakuna iye anodhifota nekuda kwokuti chipangamazano wedu anoramba achitsika achitiona kuti tiri kufamba zvakaita sei. Uye CAG group redu rakatiitira zvakanaka, takazova nekuti ngatichirimai zvemakwikwi.
mafertilizer nembeu zvisati zvakwira sezvazvaita gore rino ratisiri kuziva kuti tichamira sei. Taita zvemakwikwi zvokuti taitenga mambeu dzedu, munhu nemunhu ane 10 kg yake, munhu nemunhu ori maeka yake. Takohwa hatiendei kuchembi. Tiendesa kuchembi zvakureva kuti handichaenda kunokumbira kuti ndiri kukumbirawo mari yekuti mwana wangu abhadhare school fees kana kuti kamuzukuru kangu kaende kuchikoro. Ndakuziva kuti ndine pandiri kutora ndichibhadharira mwana. Inini wachona kana ndichinge ndarwara ndine pandiri kutora ndichita sei ndichirapiwa. Saka nekukwira kwazoita zvinhu ndokwatiri kungodemba kuti hei hatizive kuti tichakwanisa here kuti tidzokere zvakare. Asi Kagi Group takaona kuti rine upenyu nekuda kwekuti munoziva kuti kune vamwe vanhu anonwa mapiritsi achinyara. Kuti ataure kuti inini ndakabatwa ndine utachiona hwe-HIV and AIDS hameno zvaanonzwa. Asi nekuda kweKagi Group zvakaita kuti tisanyare, zvakaita kuti tibatane necommunity yedu, even masabhuku edu, even kansela wedu, nokuda kwokuti tadzoka ikoko takasvika tikasvikozviintrodusa kwavari, tikavaudza kuti ndozvatave ndozvataakuita. Saka dzimwe nguva vanotomboti patete tichisangana vanotombouya, kansela wedu anototibvunza kuti asi hamuna mbonitora mushonga, ndiramboona munhu achipfuura kurodhu. Totaiwa takanotora, zvichireva kuti kurongwa kwakaitwa maKagi Group kwakatipa upenyu. Nokuda kwokuti hatichatarisirwa pasi. Kare waiti ukangozikanwa unzi uri HIV, yei waita fanenge wauraya munhu. Kunyange naizvozvo kune vamwe vasiri mumaKagi Group ndinotovanzwira tsitsi nokuda kwokuti havana mufaro. Ini ndine mufaro pese pandiri. Nyange munhu akandiudza kuti ko iwewe uri HIV, ndobva ndamuudza kuti hasinai rombe. Ndangomuudza kuti hasinai rombe zvatopera. Zvakureva kuti hazvichatombondidyi mwoyo wangu. Ndikasvika kune vamwe vangu ndovaudza kuti ningi ndozvataro zvovazanzi hamusi yakadaro handitomudzidzisi. Kati kana muwanira patinenge tamuwanira nguva tomudzidzisi totaura naye. Saka ndokufamba kwatiri kuita neKagi Group redu. Tine varume 2 nemadzimai 8. NemaKagi Groups anokwana 21. Ward 15. Kwete Ward 15. Ward 15, Ward 16, Ward 17, 11, 12. Makomesha kubva kuWard 9 kusvika kuWard 21. MaKagi Groups akaenda kunotrainwa machairpersons achona takanga tiri 10. Tazodzoka ikoko takataurirana kuti ngatichifambei mune mamwe masupport groups edu tichivaudza kuti kuenda tese pachipatara tosvika tosvikoungana. Munoziva kuti dzimwe nguva mumwe munhu anobva kumba kwake ane zviri kumunetsawo, obva aona bhenji rakareba vanhu vakaungana vakasvika uko. Unozomona dzimwe nguva aenda pafoni yake kana kuti dzimwe nguva akungokuignora achingobuda aenda kutoireti abuda anouya nekapi yemvura. Asi akaona pane munhu 1 anenge aenda nemabhuku anoona fanenge vanhu vashoma angoti ngandivashande vaende. Saka takazofamba masupport groups aya takuvaita kuti vave maKagi Groups. Takunotrenana toga kuti kana muda kuti muve Kagi Group munofanira kuva nebhuku renyu, register renyu ramunonyorana mari, ramunonyorana mazita enyu. Munofanira kuva nebhuku renyu ramunonyora mari dzamuri kubvisa, kuitira kuti panoenda munhu anoenda kunotora mishonga kwaanobva kunenge kuri kure. Ndingati sekuWard 19 kana kuti Ward 21. Ward 21 vanobva kudanga rendove, kunonzi kudanga rendove kudhuze nekumamina ndokwavanobva vachiuya paBeatrice kuzotora mushonga. Saka zvichireva kuti vamwe vanhu vaitotadza kutora mishonga yavo. Asi ndazoendako ndanovadzidzisa nekuda kwokuti ngavabatane vaite Kagi Group. Vabatana vaita Kagi Group. Izvozvi hapasinai asiri kunwa mushonga nokuti vanotorongana izvozvi. Munhu nemunhu kana awana mari totaurana kuti saizvozvi zvaakutinetsa nokuti tofamba mangwana raunzi ya$7. Vakaenda kunotora last week vakakwira $5 kuenda $5 kudzoka. Asi tikangoita 2 nights zvinge zvangokwirawo. Asi zvinotiitira zvakanaka nokuti munenge muchipamhidzira mari shoma pane kuti munhu 1 aende. Kuti uyu aenda, uyu aenda. Mumwe anobva akundikana achaya mari. Nokuti tiri ipapa seKagi Group. Mumwe wedu akatiudza kuti vasikana inini handina mari. Hatimutarise kuti ati handina mari haafaniri kuwana mushonga. Kwete.
inini kana ndiinayo ndine 50 cents mwane dollar mwane chi tese tobatanidza kuti mari yemunhu ari kuenda kutora mushonga yetese ikwane touya tisikomupa mushonga ya tamupa mushonga kuona kuti angaite sei kuti akwanise kudzosera mari yapakare. Pakutanga pano patakatanga kage group redu takaenda tose zvichireva kuti mumwe akanga atora mushonga last week, mumwe akanga ane 2 months atora mushonga, kunotopuwa mushonga ye3 months. Saka zvichireva kuti mumwe akanga atora nezuro. Saka patakaenda tose takanoverengerwa mishonga yedu ikava yakaenzana ye3 months. Saka togara 3 months tabva taenda teseka kuenda munhu 1. Dzimwe 3 months zvakare dzakwana takuchienda tese sekage group tosvika tosweswa paskero, vamwe tichitorwa maCD4 count tichitirwa zvese nekuti kunogwa hatinai mishini yakawanda, tinongotorwa CD4 count totorwa, tapedza kutorwa todzoka kuno. Panodzokera mumwe anodzokera pai ari 1 wonotora. Kana adzokera akanotora haaende nemishonga kumba kwake, akangopiwa mishonga pachipatara anobva atotibhipa. Akabhipa iwowo abhipa, kana ari mwaenda wegroup akabhipa inini ndikabhipa mukamba takatotaurana kuti tinofanira kuva inonzi bad yokuti inini ndikabhipa ndobhipa mukamba wobhipa zimvu wobhipa magaya wobhipa gogo mugunzva tese tobhipana takutoziva kuti takuenda pasenda pedu. Uye achibva nemishonga kwaaende nayo kumba kwake haamiri nyangwe pamashops paipai pamaona pai, achiburuka wotobereka sechero rake, nekuti takatenga sechero redu, wobereka sechero rake kumusana, isusu tetatomirira munhu. Tasvika paanoenda kunotora tinomupa mabhodhoro edu nemapirisi anenge asara anoda kuonekwa. Saka kana asvika anotanga atikoverenga mabhodhoro edu ate takanyora mazita, wotipa then tozotanga kushiyana mishonga yedu. Tashiyana mishonga yedu tobva taparara taenda kudzimba dzedu. Taparara taenda kudzimba dzedu hatiendi kunokanganwa nokuti pana chipangamazana anongokwanisa kungokuinga kuseni. Mungonyangori mumunda chaimo vanongokudza kuti achimbosiya badza andiri kumba, wakutokanda badza pasi wakutoenda kumba. Vosvika vosikoverenga ona kuti ndizvozvo here. Mwari kuno zvakarongeka, tiri kupuwa 3 months. Ya varume vanonetsa izvozvi. Tikarwara panapa, tikarwara tisine musoro, pana pakauya mhepo yekuti tarwadziwa nemusoro, madzimai tese totanga kumhanya kusvika kuchipatara. Varume anti ndozoenda mangwana, regai nimboenda kubasa, ndozoenda kuswera mangwana, regai nimboenda kubasa, kana kuti regai nimbonona shamwari yangu nhingi. Asi achirwadziwa, isusu madzimai hatidi kurwadziwa, tinoteta. Saka tinomanya. Varume vane kapride kavanako kanotoda Mwari. Kune vamwe vanana baba vasingadi kuonekwa mucommunity, vamwe vane zvigaro mucommunity, vamwe mumadzichechi, saka havadi kuonekwa kuti vanojusa. Saka isu hedu takagara isusu takagara takazvipira nekuti isusu takatonyoresa ndofuka takatonyoresa nokuti patakangonzi chachaya aisu zvedu zvakabva zvaita totongotenda Mwari kuti patakatongotorwa tichionekwa kuti ndo zvatiri. Kuno vasina kuwana mukana vari muvhu, asi isusu takatozvifarira kutosvika izvozvi. Inini ndakatombosvika panguva yekutofamba ndichidariso nemakumbo ndakahemwa nevamwe kudai, asi zvinezvi kana mukanditi tamba ndinotoita zvese zvendinonzwa, kana kuda kuita, kana kubata gejo, kana kuita chii ndinoita ndakasununguka. Saka ndichienda pachipatara ndinotoenda ini ndinozikanwa nekufamba ndichiti vanhu vakangondiona ndine chibhegi choko muri kuenda kuenda tichiuya musangano yedu iyoyi, ndinotopfeka t-shirt kuti vanhu vari muarea vatoziva kuti
wekuedzi waya wakuenda. Andibvunza ndoti kokweduka kuedzi uko kuti wanyatsoziva kuti hazvinyadzisi ende zvorotoratidza kuti totodada nazvo. Tonyatsonzwa kusununguka kuti takuenda ndopanana mazano kande ndine stress dzandamboitirwa kana nemwana kana nemurume kumba. Ndikatoya kunoku ndotosvika kunoku tototaura nyaya ndotsotaura shamwari panapa wedu weinda zvezvakamira so wama wakuchindipa mazano. Saka vana baba problem hamudi kuonekwa, hamudi kuzikanwa. Sofa vamwe anotorera kuHarare, vamwe anotorera kuChivhu, asi anenge ari murume wangu ndichitorera paBeatrice. Havadi kuonekwa nevanhu vemudhuze. Paya vachandoti kovanhikwaya yakaondiwo gurupu ravari wachiri kunyara but isusu hatitonyari. Ndo zviripo. Vamwe vana baba vakashaya vasati vakuziva kuti zvakamira sei. Vamwe vana baba ndevo vanenge vachishanda kwavanoshanda vanobva vatorerawo kupi ikoko. Ndosaka ndinochiona varume vari vairi chete. Varume havazvigashiri, vamwe havazvigashiri asi vamwe vanozvigashira. Zvinoenda nekuti murume wako ane sarudzo ipi paupenyu hwake. Vamwe vanozvigashira, vanoshandisa protector, asi vamwe havazvigashiri. Saka vasingazvigashire veve ndopaunozoona kuti utano hwavo nyangwe wakavatarisa unoona vane rashi, vane chii, pane pautano hwavo panoitika zvakawanda nekuti vanoramba vachiita reinfection. Saka vasingashandisi maprotector varipo, vanoshandisa varipo. Asi isu sekagi group redu tinotokurudzirana sekapo irapo izvo pavakati vakuda kuita zvemwana vakatouya vakatotaura kuti toita sei. Tikatovaudza kuti zvakanaka chiendai kuchipatara muri vaviri munobvunza kuti toita sei. Ndokubva vaenda, ndokubva vanoudzwa zvavakanoudzwa, ndokubva vadzoka, ndokubva vateedzera izvozvo vane pamiri, ndokubva vadzokera futi nokuti vakanga vazoudzwa kuti kana zvangoita mobva madzoka vadzokera mazuva vakanga vapohwa apera vadzokera vakatanga zvakare kugadzirisa. Nekuti tesewo nesu tizinge tichivabvunza kana wambenge uchiprotecta ukazorega kuprotecta pane zvinoitika zvatinotoona kuti mumwe wedu karwariro kaakuita panoreva kuti pane chabvondoka. So ndofunga zvakanaka kuti watitaurire zvavakaudzwa zvake izvozvo kuitira mamwe makamu. Isusu takange taona kuti takuda zvekuita mwana naadzimai. So pamusoro tikatanga nezita Indoitwa Claudio Hanyiwa. Claudio Hanyiwa. Takaenda kuchipatara tikaenda kuna sister vakatiudza kuti raiti kana makuda zvekuti muite mwana muchiita madhezi enyu akati kuti zvinofana kuita zvevhiki ngozodzoka kuno kuchipatara toona kuti zvakamira sei. After that mai vava nepamiri vakadzokera after 3 months voenda kucheck up. After 3 months voenda kucheck up. Saka zvakatipa kuti isusu tidi tione kuti zvaita here kana kuti hazvina zvataida. Vana mukoti vakatiudza kuti aiwa mai vanenge vabata pamiri. Zvadaro takadzokera takushandisa maprotector edu kusvikira mwana adi azvako.
ndinofunga ndizvo zvatakaita. Meno mama pana pasirirwa apa pakadaro takazibva tapatanirwa kutora mishonga ndazonopiwa kunoponerwa vana ndobva awasidzwa saka vari sa muchikutorera kwenyu mega mucharamba muchitorera kwenyu mega kusvika rini? kusvika 2 years. Kusvika mwana ane 2 years. Mwana anoyamwa here? Muchamuyamwisa kusvika rini? Kana 2 years kana 1 year kana 1 year 6. Anodya porridge anodii? Takatotanga mwedzi uno Ane mwedzi mingani? mwedzi mitanhatu 6. Ndozvamakarayirwa kuchipatara? Asi mwana wenyu akatozvarwa zvakanaka asina utachiwana naye? Aiwa, haatorina. Akatariswa utachiwana ane mwedzi mingani? Pakurima pane andichitaura chinhu chandiri kuona kuti chichatidzikisira izvezvi ndechekuti everyday fertilizer iri kukwira, everyday mbeu iri kukwira. Saka neprice yandakatengesa nayo tani yangu yechibage ndiri kufunga kuti ndichadzokera here mumunda nekuti dhiziri rachona riri kukwira. Munhu wandichabhadhara wetirekta anenge achikwidzawo price yake. Saka unenge uchingozvityira kuti saka ndichazvibatanidza sei, ndichaita sei kuti zvinhu zvibatane ndikwanise kurima. Nokuti shuwiro yedu ndeyekuti ndirime pandinokwanisa kudya inini nemhuri yangu. Nokuti kare munhu ari HIV positive aitarisira kungopuhwa. Saka isusu takazviudza sekagi group redu kuti hatifanire kuomberera, asi tinofanira kuomberera. Jonzi Virginia Mugundra, mbuya Mugundra, takaona kuti zvimwe zvinouya sezvinoda kuchemedza kuti ndava murwere, zvimwe zvichiuya kuti uve wakasununguka. Zvakatozotisunungura zvakanyanya. Tikava nokubatana, tikava norudo, zvokuti ivava vatova vana vangu. Ndokuti nyange ndichida kuvatuka havapinduri, vanoda kuteerera. Ndikanzwa kusununguka, ndikaona kuti aiwa, toita sei? Tiri vanhu vanoda nyama yokudya, hatirambi chingoti mavheji, toita sei? Ngatitei zvehuku. Ndokutenga marodhirana edu, kuti tikatenga marodhirana akati kana kuti 4 achabereka vana vakawanda, towana nyama yedu yatinodya, toona kuti tatove free, zvokuti vanotiona vanoona kuti vanhu ava vakasununguka. Kana pakudya kwedu hatichadi kunzwisa urombo sezvataurwa namai Nyamandi. Tinoita zvinhu zvatinoti huyai tibatane. Kana tabatana zvinhu zvedu zvikawanda togovana, umwe noumwe arege kushaya. Saka toona kuti zvinotisunungura, kuva nomufaro wakanyanya, kutokanganwa kuti tiri varwere. Takutoshainira vanhu kuti vanhu vaimboti varwere zvakatopera kare. Tatova vanhu vatsva, tikatoona kuti zvatiunzira rufaro munharaunda. Ndotenda naizvozvo chiti amen. Ndikaona asi kashoma kuwana vasina kunwa mushonga zvatinenge tarayirwa kukiriniki. Zvinongowanikwawo pana hazvikashoma, zvokuti kunyange ukazowanawo mapiritsi 2 anenge ari ofu, unomubvunza kuti kwayazoita 2 sei, wonzwa mhinduro dzake dzakanaka. Asi havasi vakawanda vokuti ungawana achingova akawandisa. Unoona kuti anongonwa tichisvika pamazuva acho akangoenzana. Hatisati ndaona kuipa kwazvo. Pane tingangoti kairi pandakangoona aita mistake, vakaungana tikavadzora
vakanzwisisa kuti aiwa ukatodai zvaipa unofanira kusakanganwa kunwa kwete kuti umbokanganwa kunwa kuti aiwa nokuti hachabviri kuti udzokorore watokanganwa zvatopera zuva irero saka ufaniri kuramba uchidzokorora kudai takatanga iko zvinoite zvotanga mangai asi ndopatatanga kuno HIV in a farming area. Chichuita having HIV, the high rate of HIV in farming community. Key driver number 1 inonzi multiple and concurrent partnering, kureva kuti kuita vadiwa vakawanda panguva imwe chete ndodambudziko guru rinoitika kuno kumapurazi. Kumapurazi kune zviyo zvokuti vanhu vanogara vakaita inenge compound setup ine komboni iya yekuti munoona tsika dzavo dzavanowanzoita kuno ndedzekuti munhu anogona kubuda mumba ino achidana nemurume wosiyana anti unoenda panext door kana kuti ubva panext door enda panext door. Saka multiple and concurrent partnering ndodambudziko number 1 inova key driver HIV kuno kumapurazi. Of course panozoitawo zvimwe zvokutiwo kune spousal separation nenyaya yekuti vamwe vari kunoshava vachitsvaka zvokudya. Unogona kuona kuti mudzimai ndiye ari kuno ari kushanda ari pakomboni asi murume zvichida akaenda kana kuSouth Africa zvichida ari kana kuHarare. Saka that spousal separation inogona kukonzerawo zvekare kuti utachiona hweHIV huende mberi. Tingati ivo vanhu vekuno kana muchitaurawo navo nenyaya dzeutachiwana vanodzigamuchira sei? Nekuti zvimwe kumwe kwacho kunogona kune kana tsika zvitendero zvinoita kuti vanhu vasatese vasinyanya kugamuchira. Imimi kana muchitaura navo vanhu vefarming community vanozvigamuchira sei? Ndingati kunoku kutanga tine leadership iri very receptive. Leadership kana nchiti leadership ndikurevera kubva kuna patron wedu wechirongwa cheHIV neAIDS kuno district administrator vedu vekuno necouncil yacho local authority yacho utungamiri nemacancelors acho nemasabhuku they are very receptive zvokuti kana tichida kuita program totanga taenda through vatungamiri ndo vanototitendedza kuti huyai mutaure nevanhu vedu. Saka ndofunga munoziva kuti kazhinji vanhu vanotedzera zvinodiwa nevatungamiri vavo. Vakangonzwa kansela achitiunganai pakati vekunational AIDS council vari kuda kudzidzisai toona vakatozara tichivadzidzisa and they are very receptive. Vanoda zvikuru zvirongwa cheHIV and AIDS vanozvigamuchira ende vazhinji vachiona vanotopinda mapato iwaya ekuti vakuru vari kurarama neutachiona hweHIV unoona vari mumakagi iwaya kana mumasupport group. Vanawo vadiki vanenge vari muzvimaclubs zvavanazvo zvima-anti AIDS clubs kana muzvikoro vanenge vari zvekare muzvima-anti AIDS clubs izvozvo zvakasiyana siyana. Saka vari very receptive. And pamunozotaura navo apa vangatiwo mamwe matambudziko avari kusangana navo mukurarama kwavo ndani? Apa muri kureva vari kurarama neutachiona hweHIV kana kuti vari kurarama neutachiona hweHIV. Kwatiri isu havana matambudziko avanombotiudza kuti tiri kusangana neakati neakati nekuti zvikuru tinowanzoongororawo kuti mapiritsi avo vari kuawana here nenguva ende muzvipatara macho arimo here. Pese patinoita follow up iyo tinongoona kuti mapiritsi anenge arimo zvinhu zvavo zvese zvinenge zvakaringana. Saka kwatiri havana matambudziko avanonyanyisa kubuda pachena vachitudza kuti isu tiri kuomerwa nezvakati tiri kuomerwa nezvakati. So mati mune madistricts mangani maybe perhaps necapacity yehospital kuti vanotora kupa mishonga yavo nedistribution that whole distribution system. Okay. Kuno kwaseke tine idistrict rimwe chete 1 administrative district rine mawards 21. Saka district redu rakamira so tine communal area toita resettlement area kuno kune mafarms kuchine mafamu mamwe mashoma evarungu nemazhinji edu ekugara pacho aya. Saka zvinoitika ndezvokuti mahealth facilities edu tine 2 marural hospitals nemaclinics 11. Saka mamirira zvakaita ndeyekuti mapiritsi emaARV anowanikwa kumahealth facilities 11 muno mudistrict. Ndosaka mukuona takaita idea yekuti kuite macags because mawadhi ese haana mahealth facilities tati tine 21 apa tiri kutaura zve11 kunowanikwa maARV. Saka takatoita zano iro rekuti vanobva kure vaya vapote vachitumawo munhu kuchipatara chinenge chiri padhuze navo kuti vanotora
mapiritsi iwayo kuti vanobatsirikana. But we are very happy nekuti tiri kuona kuti hatina patakamboonosvika nedambudziko rekuti vanoti hatina patinowana mishonga, nekuti vakarongeka in such a way yekuti vanhu vanowana mishonga pachipatara chinenge chiriwo kudhuze navo. Saka ndiwo maorganizero akaita district redu. And then we also have vamwe vari kuperiferi kwedistrict, like kwakaita kunana Mhondoro, vari kumawadzi ekuti anobatana nekune chipatara chakaita seSt Michael's. Tinoonawo zvakare kuti vamwe vanhu vedu vanosarudza kuenda kunotora kumhondoro kana kuti kumarondera kwana mabhauwa, kuti nemamwe mawadzi ari ikoko munhu anosarudza kukwira mari yake shoma kuti aende kunotora kumaprovincial hospital yekumarondera, asi vazhinji vanotora mahealth facilities edu ari Zimfia. Tine prevalence rate yedu yekwaseke yanga iri pa 14.4%, then incidence yanga iri pa 0.48%, which means tiri padhuze chaizvo nenational prevalence. Ndopatiri papo, asi tiri kufightawo as an organization nemapartners edu kuti dai taita sei tadzika. Ndofunga mukuza kuti kufamba rwendo rwokuti we want to stop AIDS, we want to end AIDS by the year 2030. Saka ndopatiri ipapo. Tingati chikonzero ndicho here chamataura chekuti is a farming area, saka kubuda nekupinda mune mamwe mapartners kunenge kwakati wandei. Ingave kukonzerwa nei kashoma kuwanzowana varume vari kurarama neutachiona vachibuda pachena? Sure. Isusu vatape venha kutaudza kuti inini chakakupai kana chakakumotivetai kuti rega ndibude pachena ini ndichirarama neutachiona hweHIV chii? Zvakaita kuti ndibude pachena ndezvekuti ndakaenda kukiriniki, ndarwara muna 2009. Ndakanga ndarwara ndikaenda kuchipatara, ndikasvika kuchipatara ndopavakati kuti titange kurapa totanga tatesta kuti ropa rako rakamira sei. Ndobva vanditesta, ndatestwa kudaro vakati uri positive. Ndokutanga kuchipiwa makotri kusvika muna 2010 ndichimwa makotri, ndichizogara ndobva vatitora futi ropa kukanzi iko zvino vane kodzero yekuti mupinde mumaARV. Saka zvadaro ndakada kutombozvidzosera kumashure kuti inini manje vanhu vakawanda vandotamba navo vakazoziva kuti ndiri kurarama ndiri neHIV zvinozovei kwandiri. Asi pakazoita mai Nyamande ndo vakazondibatsiridza kundidzoreredza kuti ndigozvitambira mune zvakanaka. Ndobva ndapiwa maARV muna 2011 muri muna May. Ndobva ndatanga kumwa maARV, kubvawo ipapo kusvika nanhasi ndichiri kungomwa. Mashamwari angu ndinotaura navo nezvechirwere ichi, asi vashoma vanoda kuzvitambira. Vanongoti mheno, nekuti ndinotori neumwe wandaive naye iko zvino ari kungogara akarara, nekuti akaramba kuzvitambira akatotanga kudhifota achirega kumwa mapiritsi. Saka varume vazhinji havadi zvokuti azikanwe kuti ndiri kurarama ndine utachiona muarea. Anongoda kuzviita murume ari kudi akagwinya, asi iwe uchirwadziwa munyama dzako. Zvino inini haiwa ndakakunda, ndinongotenda hangu Mwari kuti aiwa vakandipawo mazano
ndikamatambira vakandibatsira zvikuru. Imi pamatanga kutaura handina kunzwa muchitaura kuti amai makazovaudza sei kuti ndo zvaitika? Amai zvina kunetsa kuvataurira sekuti zvinhu zvaiitika tiri tese vachionawo kuti aiwa uyu munhu zviri kumbofamba zvakadai so kusvikirawo taenda tese vakanotestwa vakaonekwa kuti navo vari positive ndobva vatangozvigamuchira tese semhuri. Hapana here kumbetaka kunongedzerana kana kakufungidzana kuti hakuna kuita zvakadaro, hapana kumboita zvekunongedzerana kuti sei zvazouya zvakadai aiwa hakuna. Saka ndapi mashoko amungada kuudza vamwe varume panzana? Vamwe mashoko andingataura kune vamwe vari kunze ndekuti hama dzangu ngaatendei tinotestwa. Kana tatestwa tochiinda pachirongwa chokupuhwa mapiritsi, hurumende iri kutitengera mapiritsi kuti tirarame mukati menyika ino. Ndiwe mukadzi une zvakandikasiya ndaizwa kunyara status saka ndakapinda mukadzi uno ndakazwa kusununguka noti taikukura nyaya dzinoenderana nesu sekuru tisasasangane nevanhu vaitidzikisira kuchipera kuburikidza nenyaya dzataikurukura dzinosimudzira takatarisana nekurarama kwenyu ndezvipi munharaunda menyu, ndezvipi mamwe matambudziko amunoona anosangana nevanhu vari segroup, ndezvipi zvamunoona zvibingamupinyi mukurarama kwenyu? Zvibingamupinyi ndezvekuti panonzi vanhu varifana vebhonga vanyorwe mazita vapuwe chikafu nesocial welfare, namba haizopindi yakakwana. Kunogona kutorwa 1 per village, 2 per village, namba zhinji yechiita sechisara but inenge ichidawo kubatsirwa nechikafu. Pane nyaya yedisclosure manje munharaunda menyu yenyu yekuziva kuti aiwa inda kurarama neutachiona makaifeisa sei, makasangana sei nayo nyaya iyoyo? Ndakatombosangana nemashoko akawanda airwadza ekutukwa nekuita sei vasingagona kuzvigamuchira kuti izvo zvava kuzvigamuchira. Kama vecommunity chechi kuchechi munhu anogona kuva puriveti anovhura chapta chake choda kuenderana neizvozvezvo agoshumira achitonanga ikoko kungokudzikisira unopera sevhisi usisasi kugadzikana. And I think dai kuine program yekuti vambofamba machechi vachidzidzisa leadership yechechi kuti vanobata sei vanhu vanotachiona HIV and AIDS, nekuti dai Jesu asina kufamba kugamuchira vane kutora kakuti chiwi kwana munhu ari positive vanoshama ndio matora vanozviita vachiri kumakereke. Tichiri papo, ndapi mashoko amungada kuudza vatungamiriri mashoko andinoda kuti vatungamiriri nenyanawi zvekuti Jesu akafira vatadzi, saka kana vachiona vanhu vakadaro ndovakaumba naJesu, saka ngavashande navo zvakanaka vachivapawo kurudziro yekurarama kuti tese at the end of the day zvoda kuenda kudenga. tinodaira kuti kunze uku kune vamwe vakadzi navamwe varume vasati vakwanisa kuda kudisclose. Ndapi mashoko amungaudza vanhu maererano nekutestwa? Tinokurudzira vanhu kuti ngavaende kunotestwa nguva ichiripo, kuti kana ukatestwa nguva ichiripo ukaenda pamushonga nguva ichiripo hauzoiti ebhedhe kumhuri yako kana ebhedhe
burden community kana burden kunyika, nekuti unenge wakurumidza kubatsirwa uchikwanisa kuramba uchirarama mararamiro aingoita pasina chaonekwa chanetsa.